Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media muchifamba muinini wenyu Manas mwana wekwachibanda. Tabva tapinda muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu reality show. Muchirongwa chinechi tinenge chiita hurukuro nemacommercial sex workers handitika pachishona ngataure ndichirerutsa ndichiti izvo tinenge chiita hurukuro nevanhu vanotengesa bonde handitika so muchirongwa chinechi hatikurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo. Kana paine vanyarikani tinokumbirawo kuti muonewo muri kunzvimbo dzakasiyana siyana handitika nekuti pane zvimwe zvinhu zvinogona panapa zvisingaite kuti munge muri vanyarikani nevanyarikani. Hanzvadzi tinokugamuchira pachirongwa handitika right haiwa sununguka zvako. Chekutanga ndoda kukuzivisa kuti uri kubuda paTV, nyika yese iri kukuona. Munhu wese zvake ane access yekuenda paindaneti akanganosecha pachibanda media anenge achikwanisa kukuona handitika. Regai ndiise chimwe chiziviso zvakare. Pano pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kunge achibuda paTV handitika. Vanhu vese vanobuda panapa tinenge tatotaurira navo. Hanzvadzi ini ndataura ndazivisa vatari kuti ndinonzi Manas ndiri mwana wekwachibanda. Ndingazivo kuti ndiri kutaura nani. Nditaura naChipo Stewart. Chipo Stewart. Yes. Seneme chirungu wakaiwana kupiko pana ndipoka seneme yako. Chakupai zvangu. Handitika. Stewart. Asi unobva kuMalawi yakaro Mozambique. Unobva kuMalawi. Alright, wona vazhinji kacho vane maseneme echirungu vanenge vari vanhu vechirudzi vanobva kuMalawi kunana Mozambique kunana Tanzania. Vanhu vanenge vakatoreswa vanenge vakatoreswa madocuments nevarungu kudhara. Ameno kwauri chii chakaitika kuzoti uzowana seneme echirungu? Chakaitika ndechekuti nini maperenzi angu akasiyana kubva tanga kuurerwa nagogo nasekuru. Ndo vakanitoresa birth nechitupa zvese. Saka ndoseneme ndotongoshandisa. Saka seneme kuti Stewart yakazobva kupi manje? Yakabva pana sekuru avanoti ndiwe kuMalawi. Alright. Unge wakatoreswawo nemurungu. Alright, Stewart, how are you Stewart? I'm fine. Handitika. Tichada kuti usununguke zvako kuti tichikurukura uchinatsodonongodza padiki nepadiki. Ungakonfirmere kuti wewe unoita basa rekutengesa bonde? Inini basa iroro ndo basa randinotoita. Ende ndototengesa shuwa bonde. Handinganyare basa randinoita ndo rinondiraramisa, ndo rinoitwa ndibhadhare rent. Saka kurarama kwakadai uku unoona kunge kunonakidza panguva yacho. Zvine chinakidzawo nekuti unenge uchibatsirikawo uchiwana pakuwana help uchiwana kurarama. Asi basa iroro rematangira ndakaita ndakatanga 2020. Handimanje papo. Chinatsoti donongodza Stewart. Wakatasako kunoku kwandiri kunoku ndokunenge kukatasa nevatari handitika. Usinganyari usingaite sei bhozi hanzi neumwe muimbi akaimba hanzi usambonyare kuita basa rako raunoita chero mhuri yako ichidya ichiguta. Kasomunye ukaimborera kudhara ndinatsokuziva ndiani akaimba. Saka usanyara handitika. Mararamiro atinoita pano pasi pezuva akasiyana. Umwe anoenda kubasa, umwe mupurisa, umwe musoja, umwe ndinesi, umwe anotengesa bonde, umwe ndientertainer. Ndo zvazviri. Saka iwe hasununguka hako unazodonongodza kuti basa iri wakatanga sei, wakatanga rini? Basa rematangira ndakatanga 2020. Ndaigara kunonzi kwaRuben uko. KwaRuben muri munzvimbo ipi? Muri munzvimbo yekuAirport. Airport yakatakura zvinorema. Ndichigara kwaRuben, saka pamba pategara nandine murume wangu. Murume wangu uyu pamba pategara papamba ne6 worker 1 ranga riripo. Saka murume wangu aita basa rekundishungurudza, kundirova asingamusiri kana mari kana chii. Apa vana ninga vada kudya. Musikana waya 6 worker ndakazoti iwe nhaiwe mararamiro ari kuita aya. Unosvika kupiko uchirarama kuti iwe mvura yandawachisa iwe yakutora wachisa hembe dzemwana. Haiwa handisi kukufurira kana kuita sei.
Dati timboenda tese kubasa kwandoshanda. Patinoenda kubasa kupi tikanzi isusu ngatingoenda chete. Enda neyo kunonzi Patobhela. Kati Patobhela ndikupiko zvikanzi kunonzi kuOverspeed. Kati toenda. Patatoenda zero ndakatiza murume wangu vandaenda. Vana vandasiya mumba. Shuwa tichisvika kuya. Musikana waya ini ndaitonyara madhezi ekutanga. Ndisvika ndomira panze iye opinda mukati. Apinda mukati moya wovha anondonditsvagira murume wondigira murume. Wanditi ukona murume uyu chipo. Murume uyu ukaenda naye ukona bepa. Tine mamwe mapepa atinoshandisa so. Mapepa yayo akakura. Saka akandirakidza kati munoenda nemunhu. Wovha wanovhura bepa riya. Ukarivhura bepa riya wopfekedza nhengo yemurume wewe wopiwa mari yako. Kati saka ndo zvandofanira kuita here zvikanzi kubva ipapo ndomaramira anga ndakutoita ndakutogonawo kuzotosvika ndisiye murume. Ndakazototiza murume bva ndatoenda kutonorarama sebasa rangu irori randikutaura nezvaro. Alright. Pepa ramuri kutaura inini ipepa rakaita sei ramutoona bepa? Alright, bepa iri tinoriti condom. Alright. Kana kuti plastic. Ndomataurira atinoita. Alright, not paper. Alright. Ndo first day. Ndo first day. First day riya ndapfekedza bepa riya zvakanaka-nakawo. Aina ndatozivawo kuti unotoita uchitarisa kuzasi kuti hazvisi kudzika here, harina kudembuka here. Kuzasi kwemurume. Kuzasi kwemurume, kwenhengo yemurume ndokunotarisa. Wana ratsemuka paiwo toribvisa ubva wapfekedza futi. Motoramba muchiita. Kana maita mapedza kana mawirira zvekindiro mawirira nosvika papi. Mogona kutowirirana zvekutororana zvekutogara mese kana zvekutongoti pese pamaonana makutongotorana makutongonoita bonde. Alright, atida kumhanya nguva ndidzidwa anditika wambotaura kuti nguva wakaroorwa iyo. Murume ngakakuroora iyo mune vana vangani? Uye chii chakazonatsoitika chaicho kuti unatsozosiya murume? Ameno maybe ndiwo wakasiya ndiwo wakasiwa. Natsodonongodza ipapa. Murume wangu inini ainetsa. Ndine vana vangu 2 naye murume. Murume uyu ainetsa airova aitengesa mudziyo mumba. Saka pakuzomubvunza kuti mudziyo wangu wangandira wandakatenga uye watakaisa pa waendepi. Wobva atanga kundirova ndopandaka wandatongosiyanawo naye. Alright. Akasiya mumwe ndiani? Ndime kangu. Ndine hangu ndakangotakura zvinhu nevana vatangoenda. Izvozvo chete? Kubani vakuru vana atete vanoboti asikana imba inoshingirirwa. Ina muna kuda kuzama kushingiririra kuti akomana imba ndosiya imba. Ndakamboedza kushingirira but zvairamba. Ndakamboedzawo kushingirira saka ndakatonoti ndinorarama hangu maramiro hangu ndiri kubasa rangu irori ndinotoona rinondibatsira. Handina munhu wandinonetsana naye, handina munhu wandinopa stress. Zvino ndingozviraramirawo hangu. Murume uyu magara naye nguva yakareba sei? Murume ndakagara naye 5 years. 5? Ndiye akabvisa umhandara here? Ndiye. Kana kuti akazongoonawo nzira yachena? Aiwa, kana ndiye akatobvisa. Alright. Bvunzai henyu ndikudairei. Ndambobvisa nyaya ndambobvisa panhau yekubvisa umhandara. Chimbonazondirondedzera zuva ramakabviswa umhandara chechecho kuti chii chakanatsoitika pakubviswa umhandara? Zvakafamba sei? Makabvisirwa kupi? Zvairwadza, zvainakidza, chii chakanatsoitika? Inini kubviswa umhandara hwangu zvakaitika takaenda kunonzi kuGlenora. Handine mukomana wangu. Mukomana wakati yazonditora taigara kudema uko. Mukomana yakabva yazonditora nemotikari bvataenda kuGlenora kumba kwabereki vake. Taenda kumba kwabereki vake kuya ndakatoonawo imba kapakanaka bhobho ndikatoti pamwe ndipake. Tikutogarawo zvakanaka izvo zvazvakaoma. Ndo pandakabva ndatapinda mumba muya mukomana abva anditengera drink. Anditengera drink ini handiziviwo chakaiswa mudrink kuti makaiswei. Ndakazongomwiswa drink reri apa ndakazoendawo hangu kunorara ndakazongowerekana ndatongowo pamubhedha adziwo ndakaiswa sei. Ndakazongoona ndangozara blood kuzasi but zvaitoratidza kurwadza. Unotombotora manguva usingatombofambi uchitorwadziwa. Saka chii chakabva chaitika ipapa pamakazoona
makarealize kuti ndo zvamavo izvi? Pandakazotoziva kuti ndo zvavo pana ndakutonakidzwawo nazvo. Saka mama maenda kumberi? Ndanga ndatanga kutogara naye. Gara naye ipapo ndo pakazondondudza pane mwedzi kuti pane mabhasi pamba pangu. Pamba pevabereki. Vabereki vake vangu asipo. Iye aitogara kuairport. Saka madyira mukati aiwa anda amai landlord. Kandi kati ndapinda machini. Alright. Vamwe vanoti handi kubvisa rumandira zvinorwadza, unoona kutora kana madhezi akawanda tisagone kufamba uita sei. Munazotiudzai unazonzwisa inini. Autora madhezi akawanda unzi madhezi akawanda. Unongorwadziwa zvenguva iyoyo. Warwadziwa zvenguva iyoyo. Time futi paunenge wauda zoitwa futi zvinotorwadza ndi panotowedzera futi kutsemuka. But zvinonakidza iwo. Panguva yacho hazvinakidzi. Zvinozonakidza after 2-3 days. Alright. Ndopa zvezvakunyatsonaka. Alright. First day makakechwa navanhu vangani maita mari first day. First day achiri kutangisisa kwakune mari dzegreen dzedzemadollars ayaye. Hanjambona kazivi because nemari yemugwagwa yakachinja kakawanda kasingaperi. Hanjanazoziva mutaura ipo handei ngatitaurei chii chakaitika makakechwa navanhu vangani. Musi wacho vanhu vakandikecha vandokwana kana 15. Saka makaita mari. Ndanga tori first day chinzi munyowani uyu ndiye anonhimhanyirwa hatisati amuonawo panzvimbo chichi. Saka zuva iroro ndakarara nevanhu 15. Ndo vanhu vandakarara navo. Ndakamukowa ndine kamari kangu kaitokwana $15. Ndo mari yanga ndinayo. $15? Tisingazoziva kuti nema$2 ekare yanga iri mari. Imari yakare yamukutaura asi pandakatanga mayusi anga asati anyatsora. Alright. Ngasiyane hedu nezviri. Ngatisiyane hedu nezviri. Ndinonzwisisa inini kuti vanhurume takasikwa zvakasiyana. Kune vane dzipfupi, kune vane dzirefu, kune vane dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Ini ndosangana nenhengo dzakawandisa. Imwe inenge iri pakati nepakati, kamwe kanenge ari kadiki, kamwe akatoite ukakaisa plastic rere yakandozvomuka kuti svoto. Ndichikaisa plastic ranga nditaura nezvaro rere. Saka zvinochingoenderana kuti ona iri papi. Pane iri pakati nepakati, pane hombe kuti imwe yacho haitoiti inotodhadhamura kupfekedza plastic rere. Inotorwadza kutoti ipinde kuzasi. Saka zvinochitorwadza. Saka zvinochingoenderanawo kuti wasangana nenhengo ipi nekuitirawo panguva yacho. But alright, inini yamunofarira ndanzwisisa kuti zvinoenderana kuti but alright izvo ndazvinzwisisa but yamunofarira inini kuti nawo ndonzofarira yakati. Yamunofarira? Ndonzofarira hamwe iri pakati nepakati. Ijaindi mbichana yakasimba simba. Semufarira iri pakati nepakati. Ndoi right, ndoi isingakwadzi. Ndoinonaka. Ihombe inorwadza. Ndakambonzwa mwaitanzi ihombe yamheno inosvika uchibereka inodai inokuwadza watorora. Ende ichokwadi nekuti ihombe zvinoita ikasvika uchibereko. Unototanga kunzwa mudumu muchirwadza, icho chinotanga kutorwadza. Tonzwa kuti panapa ndatoitwa zvisirizvo. Alright. Handiripanzwisisa. Ndakanzwa umwe zvakaraita anzi aiwa anzi vane tudora. Akadora kariko ndo kandikuudza ikai kuti unongo kapfekedza plastic rere. The moment yaanopedza paipe plastic rere ndo unotosara mukati. Iko kanenge katosvotoka pasisina karo. But wambosangana nedambudziko rokuti kana munhu anopfeka anenge ane kadora kobva kasara mukati? Rinotosara uyu plastic ndo rinosara mukati. Ingama ikoko tobuda kunze. Ingama 1. Alright, tiri panhau ipapo zvakare. Ndinozozeni kuti ndambotaura kuti vanhurume takasikwa zvakasiyana ichokwadi asi makuhani. Hamusati mambosangana here nemunhu kuti for example anenge agarisa. Because kana munhu chinge agarisa kafeeling inenge iri padhuze. Munhu sometimes anogona kuti achingopfeka condom.
kana kuti utomupfekedza condom obva atorasa mbeu asati aisa mukati. Zvezvo zvinoitika nzvadzi yangu ndezvekudai so. Munhu anenge agarisa unzi agarisa. Isu pabasa redu tinozvinzwisa kuti munhu agarisa but isi tichida mari anditi. Kana unoti iwe wagarisa unofanira kungotopawo imwe mari kuti woita futi nekuti unenge wagarisa. Saka munhu akarasa mbeu achiri kupfekedzwa condom asati apisa mukati zvinhu zvatodhakwa. Zvinhu zvatodhakwa ndoti nani ndabvisa bhurugwa watondionerera. Inini wandionererawo. Ndiri kubhadharisa kuti kuisa kwangu here. Andini ndisandaisa. Kandi watondatonawo zvinhu zvako. Alright. Ko vai vanononoka vai vanonoruwa for example. Kumazuva kune mapiritsi kana mishonga yechivanhu inogona kudyiwa kana kumwiwa. Yekuti munhu anogona kuruwa mari normal. Munhu akecha short time. Ndezvipi zvamunoita? Tinotomuudza kuti wewe una zvawaita wedzera mari unofanira kutowedzera mari. Sekuti inini wandibvunza short time. Wozoti dhora. Ndatonota uri kuwedzera utoramba uchinyenga pedhora padari. Ndopando kungodzera uchitopawo mari oramba kuita sei uchinyenga usvika wapedza. Ende shuwa munhu anda usvika apedza kaya anokuwedzera mari yake. Kutoita usvika arasa. Alright, short time mati ndinozwa mutora zvedhora ndizvo zvandizvo. So kana iri silipo voenda mari 15 kana 10. 15 kana 10. Enda makachipa. Saka kana short time iri yedhora kuti ubate $30 zvinongorona vanhu 30. Zvachenderana kuti ukatoona mumwe anononoka semataura atamboita bye ndoayo anenge akutopawo mari. Anenge akuwedzerawo mari padenga. Kuti zvinyatsofaya nyatsonakirwawo anyanzondabvisa mari yangu keshta izvo. Ndikupanza. Right. Mambotaura imi chiri makarorwa. Vamati dhuma nababa vevana vakakubvisa iwo mhandara yekubhava. Waruda kudhira wada kukecha munowabhadhara sei? Unotobhadhara vanoti vana vao ndiwachengeta ne. Saka tombodhumana. Hapana zvinokwanisa kundita nekuti una help yauri kundipa usokwanisa kuchengeta vana vacho. Ukandiona kutondisiya una kana chekutaura kana kune vana kwacho una plan. Saka ini ndotokubhadharisa kana uchida. Ende kazhinji kacho futi varume hatifaniri kutoti kana tasangana kubhava hatifaniri kutoonana. Mwana vanhu tozviitira zvinhu zvake. Nekuti ndopa unozonyengedzwa paya todzokerana kutanga kuti kuzondinetsa. Nozodemba hangu chibasa changu chekuti aiwa chaitondibhadhara. Chibasa ichi nzvadzi yangu chinobhadhara. Ndakagone kuchishora kudi yako but aiwa chinobhadhara akuchiona mari. Muchita madhora. Ukaendawo out ndopa unoonawo kamari aiwa makwatano wanika asimboshaiti. Out munoita mari $5. Alright. Out ma $5. Then local ndo $1. Dola pondo chirarara. Kuzuva ramakabata mari yakawanda ini. Ndirini uye makabata mari. Zuva randakanyatsoti ndabatawo mari inonyatsotenga chaiyo mari. Say riri day 1. Riri zuva 1. Ndakaenda kunonzi kumapinga uko. Alright, ndakuziva. Side kuchinoya handisi. Exactly. Chii chakaitika nazo donongodza. Ndokwandakaendawo zvangu ikoko. Ndasvika kumapinga. Bangeti kumapinga uko. Ndasvika kumapingawo ndatoona pane mashops pakatonaka matruck driver. Aiwa pakanaka pane pawo. Ndatongosvikawo nebhegi rangu ndakabvunzawo vanhu ndatoenda ndatonzi room ndotobhadhariswa room inoita $5. Ndabhadhara $5 per night. Ndatosvika ndatosiya bhegi rangu ndatotanga kutoona paya angatori masikati tomboona ndinoti apa paripo masikati yayo ndakava ndatosangana ndatodzirawo mhene yangu zvikanzi wewe unogara kupi? Ndati ndogara kuHarare. Unogara kuHarare? Ndati mazauya kunokurinda ndikutosvika unhasi mazuva ndoda madhiri. Ndati madhiri bho handei. Patatoenda kubooking kuya vatondipa $5 yangu. Patatita madhiri vatoenda. Manheru acho manje tazoenda kubhawa. Nzvadzi yangu musiwo ndakamuka ndine mari ndofunga ndakamuka ndine $55. Ndo mari yandakamuka ndine. Wangatori musi wa 25 December. Last year but one. Christmas vanhu vanofarisa. Saka musiwo ndo musi wandoti ndakabatawo mari yakabatana chaiyo 1 day. Pabasa rangu. Saka chinhu chinobhadhara. Chinobhadhara kuti shoma. Alright.
ngatiti masangana nemunhu imimi ari kuda yeke ndinoreva kuti ari kuda bonde pasina kudzivirira, munobvuma here? Pakadaro apa ipapo panonetsa hanzvadzi yangu atidi kukunyepera, nekuti ukaona munhu anotokudza kuti ndiri kuda zvakadaro, iwe wotodara kuti ndiri kudawo zvakadaro, zviite kuti munhu uyu anogona aine chirwere chaanenge ainacho, ukarara zvakadaro anogona kuzokupa chirwere chacho ukasara uinacho, zvinonetsa ipapo. Saka hamubvumi? Inini hangu handibvumi, ipapo panonetsa. Hamusati mambozviita, taura chokwadi? Chokwadi chaicho, handisati ndambobhadharwa mari yekuti ndokupa mari yekuti ndirove zvakadaro. Alright. Ko vamwe vayo vanoti for example hausati mambosangana nemurume here kuti arikuda kukukechai but ari kukudai maybe muri 2 or 3 or 4, aiye ari 1. Inini hangu izvozvo handisati ndambosangana nazvo. Ko murume anenge achiti alright, handida kutaura hangu zonyasira, murume anenge achiti arikuda kusim 2, handi kune sim 1 yatinoziva isi vakadzi, kune imwe sim card arikuda kusim 2, handisati mambosangana nayo. Aiwa, iyo handisati ndambosangana nayo. Alright, aiwa ndikupanzwa. Ko rimwe zuva imimi ramunotaura kuti makakechwa but zuva iri harina kukufadzai, pane zvakaitika kuti ndingati alright, ndingati zuva ramakadisappointwa imimi chinge makechwa, nderipi zuva rachiroro uye zvakare chii chakange chaitika, natsodonongodzai. Zuva randisingakanga nezuva rekuti ndakamboenda kunight kumba kwemunhu. Ndaenda kunight kumba kwemunhu, takawirirana munhu yakanditi anondipa $20 night. Tarumba make munhu angada kutoti iye haasi kuda zvibepa, angatoti abepera handisi kuita, but hazviti. Saka inini pandakamupfekesa bepa riyaviri, bepa rere akabva anonodambura kuzasi, vatopedza vatoita zvakatoita zvakadaro, ini vandangomukoma kwana kusenda kutoita, ndokuti anga kutoti hazvisiri zvasisina kunaka. Saka akatorasira mbeu mukati? Akatongorasirawo mbeu mukati. Saka hamunozosangana nezvirwere zvepabonde? Ipapo handina chandakasangana nacho. Kana nhumbu zvayo? Handina. Ko muri mubasa renyu mati mambosanganawo here nezvirwere zvepabonde, kana zviripo zvamakambosangana nazvo, zvirwere zvipi, ndeapi matanho amunotora, natsodonongodzai. Inini kubva nditange kupinda hangu muchibasa ichi handisati ndambosangana nechirwere chandakati ndambosangana nacho hangu, handisati ndambosangana nacho. Saka mune lucky. Kukona uchichengetedza. Kukona uchichengetedza? Right. Vanhu vemabhizimusi vanoita mabhizinesi vanombosvikawo imwe nguva vanoita promotion, kuti ivo vanenge vachiti zvinhu zvikachengeswa ne$20 vobva vati tine promotion, chinhu chakuchitenga ne$10 wakutenga ne$15. Imimi munomboitawo here zvakaita seizvozvo? Pane rimwe zuva vanenge vakatochajewo toredza kuti nhasi nini $1 handisi kurida, ndikudawo pondo nhasi. Aiwa, haisi promotion. Kupa munhu promotion ndeyekuti for example iwo uri kuita $20 but waane promotion, waakuti for example hauchaiti $20, waakuita even 15 or 10 promotion. Aiwa, harina promotion. Hauna promotion? Kune vamwe vanhu vechirume, alright, mubvunzo wada kubvunza ndokudai so. Varume vane vachikukecha imimi, mizera yakaita sei kazhinji kacho? Mizera yacho kuno vamwe pamizera patizoziva hedu kuti munhu kuti mupanguva yacho hauzobvunzawo munhu kuti but wakazvitarisa, ndozo wangu kuti haubvunze munhu, but wakazvitarisa unokwanisa kungoziva kuti munhu uyu anenge ari kuma-40 to 60, munhu uyu anenge ari kuma-20 to 30, munhu uyu anenge ari kuma-30 to 40. Ukazvitarisa mizera yenyu yakukecha imizera yakaita sei? Kutangira pa 20 zvichikwira. Vanenge vachiuya vachiti kudii kwamuri kwavanenge kuzokecha?
Paanosvika munhu pandiri ndina nondibvunza zviri sei kusister zviri bro imari short time medollar abo hande tibva tatoenda but vanenge vachiti vatiza chii kudzimba kwavo because ndinonzwisa kuti vamwana naiuzokupecha imi vanhu vekuti vanenge vane vakadzi vavo vane misha yavo vanouya vachiti vatiza chii kudzimba dzavo. Mumwe anogona kuuya achiti mukadzi wangu ari kunguva, mumwe anouya achiti hatisikirana nemukadzi wangu, mumwe anototi handitori nawo mukadzi, saka zvinongosiyana siyana. Handopanzwisisa. Tine vakadzi vanonyima varume vavo bonde. Zvandiri kutaura izvi asi makuhwa musandipikisa handitika vakadzi vane system yekuti for example kana achinge anetsana nemurume wake anogona kuda kutora nzira yekumupanisha nayo kana yekumuratidza kuti arwadzikana nekunyima murume wake bonde. Ndeapi mashoko amungade kupa kune vakadzi vakaita sevo vanonyima varume vavo bonde? Inini ndira kutaura hangu kuti vakadzi vemudzimba musafe makanyima varume venyu bonde mukato. Nekuti mimi mukanyima varume venyu bonde auya kwandiri zvangu inini chipo ndomupa hangu bonde riya anozodzoka here kumba kwenyu? Haazodzoke. Saka vakadzi musapote muchinyima varume mudzimba bonde nekuti akadzimara auya kwandiri ini ndinomupakurira shuka ndo pamunozima kuzoti ye murume haasi kuda heyo makunetsa pandini vakadzi ndinotanga kunyima varume. Murume izvozvo zvisina mbonetsana munofanira kutongopana nawo muchitongonakirana zvotongopera zvikadaro. Alright. Kumastyle amunoita imini ndeapi kana style inokunakidza vanoziva kuti inokunakidza uye zvakare ichifadza murume vari pamubhedha? Ini hangu sero ndinakidza ndenge ndakarara nemusana. Rara nemusana ndakatambisa waist. Already ari kumashure. Ndozvinoita. Ari pamberi pangu apa ndakarara nedumbu. Alright, nedumbu kurara nedumbu. Kurara nedumbu. Iye ari padenga pangu. Aiwa zvinezvinatsoita. Ndozvinoita kuti mukurumidze kurasa mbeu. Ndozvinoita kuti ndikasike hangu kurasa. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Ko imwe zvakare iyo ndiyo number 1 kai. Imwe yechipiri inokunakidza zvakare ndei? Side. Aya side inondinakidza zvangu. Inondinakira inonyatsondiitira ndinorasa futi. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Ameno kana mune zvimwe zvamuda kutaura zvakare nguva ndiyo yekuti mutaure nemhuri yeZimbabwe maererano maringe nebonde maringe nekutengesa bonde kwamita. Nanhungu handina hangu chakawanda chekutaura. Chandongotaura ndechengoti vakadzi mudzimba ngavasanyima varume vavo bonde nekuti mukanyima varume bonde vakauyawo kwatiri isusu hatimborekedze kuvapakurira totovapa mozovabhlema kumberi saka hazvina kunaka. Aiwa tiri kupanzwa. Ngatiti iwewe nhasi wasangana nemurume arikuda kukuroora, unokwanisa here kusiya basa rako rauita rekutengesa bonde uchitodzikama uchiroorwa uchirema unozozvi uchakwanisa here kuvimbika mumba umo uchinge waroorwa? Kuvimbika kuvimbika kana une mumwe wako unofanira kutongovimbika nekuti nhamo yandakatamba kumashure kundine ndiziva nekuti ndikazowanawo wangu ane ndanyatsowanawo ari serious munhu unofanira kutongovimbika ndotovimbikawo nekuti situation yandine ndararama ndine ndachiziva. Uchavimbika chirudzi nekuti murume unenge waroorwa nomurume 1 murume uyu ane 1 size yenhengo iwe wajaira dzakasiyana siyana uchakwanisa here kuzozvibata here kujaira kuziva kuti aiwa indondiya baba? Nekuti dzimwe dzose dzatinosangana nadzo dzisingatombondiitiri nekuti ende panguva yacho zvisingatombonaki ndezvekungotora mari chete asi ukatowa wako wemumba wekuti ndinaye wangu unotonzwa zvitoita zvitonaki utodzikama nekuti unenge watowanawo munhu akudawo
Alright, aiwa tiri kupanzwa. Iwe une boyfriend here? Ndinaye. Inozviziva here kuti basa rako raunoita rekutengesa bonde kana kuti haizvizivi? Inotozviziva. Saka iyo ndudzi unotobuda mumba uchiti unotobuda mumba uchiti wakumboenda kubasa iye arimo. Automboenda kubasa iye utomborowa maraunzi. Nechindina kuti murume wacho ari kuenda kubasa ena kuti asi kuenda kubasa. Nekuti inini pachibasa chedu ichi hanzvadzi yangu zvinoitika ndezvekuti inini ndogona kuwanawo munhu atondifarira tatonzwisisana iye haende kubasa inini handidawo nechibasa changu ichochi handiti. Saka iye kana atondidawo nebasa rangu achizoti ndopari kuita kuti tiwane kurarama ndopari kuita kuti tiwane kudya tiwane mari irini. Saka anofanira kutongonzwisisa nekuti ndo zvine zvitoripo. Kana azowanawo basa akuendawo basa ndozoti inini ndakumbochigarawo ndakumbozororawo ndakusiyanawo nezvichihure. Alright. Aiwa. Ngowirirana chete penyu muri 2-1. Zvinotofamba zvakanaka. Aiwa. Tiri kupanzwa. Vanhukadzi vane madays avo aya. Avanoenda kunguva yevanhukadzi kwatingati pachishona kumwedzi. Madays aya asvika ako ekuti uende kumwedzi vantu kutori kumwedzi. Maybe kumba zvakapresa. Landlord auda mari yerent. Apa mwedzi watopera. Ndiapi matanho aunotora iwe? Zvakatinya unyazoti panapa mahwani inini ndatonotsvaga mari. Ende landlord sure landlord vanenge vachitoda mari yavo. Ini chida kutodya ini handana mari. Ndinongotorawo socks rangu socks rangu rere kana tishu kana dhini. Tishu hariite mari rinozonamira. Nongori rora zvakanaka utongopfekera mukati pakati paipai panopinda nhengo yemurume pai. Utongopfekera mberi utongoenda kubasa kwako utanga kutoshanda. Hanzvadzi. Hatisida kuita mafanizi kana kutaura zvinhu zvisiri practical panapa. Ngatinasodonongodza izvi zvinoitika chaizvo. Socks nekukura kwarakaita. Handise unocheka. Ndataura kuti unocheka. Waricheka so handipani masaidi 2 ndoita masaidi 2. Wani racho rendora unopeta. Roita kabhora kudai. Wobva wapfekera kusasa. Alright. Ropa ritombooneka. Haritooneki. Wazhinji vandaitaura navo panapa vaitaura nhau yenhekiri, nhau yekuisa cotton. Iwewe ndiwe wekutanga wananzi wakutaura kuti tikisira socks. Saka unorova kuti here kuti hapana kana rimwe zuva rekuti wakaisa socks iri rovazo razoramba kubuda. Haritorambe kubuda nekuti paunoisa socks unotanga wageza ndidoenda kubasa. Unotanga watogeza zvakanaka. Wobva wapetera chisocks woisa mukati. Unotoshanda kusvika wapedza pai ndipo unozobvisa chisocks chacho wogeza futi. Ndipo panotonzika kuti kubuda. Alright, asati ramboramba kubuda one day. Zuva rekutanga chete raufanira kutoenda. Ndipo patiri titowanda. Alright. Zuva rekutanga ufanira kuenda. Ndikupanzwa. Dzimwe nzvimbo dzaunoenda iwewe kunze kweairport ndidzipi dzacho? Ndakamboenda kuMapinga. Kumapinga wataura? Ndakamboenda kuMount Abdin. Mount Abdin? Kumabrazil? Ndo nzvimbo dzandakambowanza kutambira hangu. Ndo nzvimbo dzandakawanzoenda chete. Paundo kuri 9. Saka ipo ndipo makanyochipa. Vanhu vacho vanongonetsa kubhadhara mari avanobhora. Havabudise mari. Takawandisa kakuairport. Alright. Ndikuzinzwa. Imwe nzira yamunoshandisa imweni kuattracta varume ichii? Hamoendi here kun'anga kunopiwa kana mushonga wekuti ukwanise kudiwa nevarume vakawanda? Aini kun'anga hangu ini handiendi ndoshandisa hangu weti. Tazotaura. Ndakuda kuenda kubasa kwangu ndongoita weti yamubhaketi. Ndovana tongogeza kumeso ndokuda kutoenda.
weti inofumura. Weti yako iyoyo wageza kumeso unozogeza rinemwe mvura kuti azviite wogeza weti chete kumeso ngodai zvatopera wozongozora mafuta chete unodaro shamwari. Saka tingene mushonga wacho ko ukazokupfukira ungarombere chiurere nehanzi. Unofa usina chawina. Saka munhu amukiswi here asamukiswa. Aiwa kuchiura kuna kukisana. Ndarohwa nehana weti. Ndingogesa. Ndakambonzwa mumwe achitaura zvakadai hanzi weti yemwana mudiki nekuti mwana mudiki haana zvitema. Iwe wauyawo neimwe version yako kutaura kuti zveweti yako iye zveweti wakazvinzwa nani? Ndangozvinzwa zvitaurwa nevamwe. Vati kwauri zvinotoshanda? Hai inini hangu handizomukondi sinawo mari. Kuti muzvitori nani. Saka vana vako waunawo vanakomana vanasikana? Nemukomana nemusikana. Mwari wakavuropa pasi. Singaiti. Mwana wako mukomana uyu ngatiti akura obva wazosangana naye patachline maybe uchiri kuita zvekutengesa bonde arikuda kutokechawo unonzwa sei kandi unonzwa sei? Zvizoita ko mwana wako musikana ndoda kutoitawo chishiro chakanaka haafanirwi kuzongoitawo zvandaitawo but ndikangozongomuonawo kuita ndingadii ndiri basa rake randoitawo. Anozviziva here? Vana vako vanoziva kuti ndo basa raungaita? Vana vangu vanoziva. Ko havane shamwari dzinoziva here? Vese vanotoziva ndo zvandoita. Vakatoti mwanangu vabereki variko? Dede wangu ariko. Vakatoti mwanangu itako? Unoita akabhari handizogara hangu kwavariko kwe vanogara kwavo ndogara kwavo. Vanonga vachingoita zvekunzwa. Ko vana vakoma maybe ana tete orati ana hanzvadzi dzako nevaning'ina vako vanozviziva here? Mimba medu tiri trusisi wangu vanotozviziva. Iwe wakarohwa? Wakarorwa. Aiwa tikupanzwa. Muri weZimbabwe ndofunga ndo nhau yatinayo panapa pachibanda media. Muri kungozvinzwirawo pamunhu sefodya. Chirongwa chinechi chinobuda nemusi wechipiri wega wega nemusi wechishanu wega wega nenguva dza10 makuseni. Ndo panobuda chirongwa ichi chatinodaidza chekuti Bish reality show sekutaura kwandamboita handitika sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section maererano nenhau iyi handitika tichinzwawo kuti munoda kuti tiite sei because chibanda media iTV yenyu isusu tingori vashandi pakuita zvido zvenyu handitika saka hanzvadzi nguva dzedu dzinenge dzafamba mashoko aungade kusiyira iwewe ngatiti for example kune mumwe wechidiki zuva ranhasi arikuda kupindawo mubasa rekutengesa bonde ungade kumupa mashoko ekuti kudii? Hanzvadzi yangu inini hangu zera rechidiki ndokuti aiwa basa randinoita iri handikudziridza hangu kuti muriitewo. Unofanira kutoshandawo nechiyungu kuenda kuchikoro muitewo basa shima. Iri basa iri haritombotedzerwi musatombotedza asi basa rakanaka. Vatedzere but iwo ngavasatedzere. Hakusatonakidza yokuti wasatedza unozozoti rakashata but uri kuzviita. Vanobva vati ko iwewe sei uri kuzviita uchiti rakashata? Aiwa iwo ngavasaita aiwa hariti kuzera rechidiki. Alright. Kokupedzisira zvakare mashoko ako kuna ana baba kana kuti kuna ana madzimai vanonyima varume vavo bonde izvo zvinozokonzera kuti vazonokeche. Ndoda kuti udzokeredze zvakare kuti unoda kuti kudii kwavari.
ndongoti mugarisane zvakanaka mudzimba mune varume venyu, nekuti mukasagarisana zvakanaka mudzimba menyu, varume inini hangu akauya kwangu, inini hangu handimborambi nekuti nechida mari. Saka munofanira kuchengetedza varume venyu zvakanaka, muvapewo bonde please, tokumbirawo pe varume bonde mudzimba. Pabonde wakauya kwauri unovapa chero muvakidzani unomba? Aiwa, muvakidzani azvizoita. Alright. Hanzi muroiro yerakure. Yepedyo wagona kukurevera. Taiwa vaite izvo zvava.